Guys, murisei guys, makagadzirira here vhale kana kuti Jehovah is the Lord is your shepherd. Jehovah ndiye mufudzi wenyu, sesu hedu vamwe tongoziva kuti hachikuru kufema vhale vamwe hatomboizivi. So guys, pane zvimwe zvinhu ike zvinoizvika 2022 unoika hatidi vanhu vanotanga vanhu vasina order. Ngoti hanzi chero ndapinda murelationship, chero ndawana munhu wandodanana naye. That's why marelationship mazhinji achizongopera zvisina order. Ndosaka vamwe vanhu vazosara vachichema vachiita senyaya dzemaheartbreaks hatisi kuda ike zvinoizvi 2022. Pane zvinhu zvaunofanira kuziva, handitika? There are things that you should know before you start dating. Handitika? Ukaziva zvinhu izvozvo, ukaona kuti uri kuwirirana nemunhu, woziva kuti waredi, wakukwanisa kuita sei kupinda murelationship nemunhu iyeye. Pane zvinhu zvakati ndichazvitaura panapa. Things you should know before you start dating. Handitika? Usangoti hanzi chero ndawana munhu anondivaraidza. No. Chekutanga, any illness or mental disorder. Haupoti uchimbogwara njere here? Une here problem yemaziso, une problem yenzeve, problem yechizino, ameno, une maulcers, unechi. Zvakakosha kuti uzive. Bosi pane pamwe pacho unozofunga kuti munhu ari kukuitira mamudzu, iye munhu hake zvakatombata musi iwoyo. Hatitika? Pamwe anopota wachimbopenga, achimbogwara njere, achiita sezvinhu zvakakosha kuti uzivewo izvozvo. Handitika? Chechi 2, criminal record status. Hauna kumbosungwa here? Wakambopinda mujere here? Guys, ndiri hamwe ndiri kujoka, but zvinhu izvi zvimwe zvinhu zvakangokosha kuti ngozviziva munoziva. Hauna kumbopinda mujere here? Hauna kumbosungwa here? Wakambovata muchitokisi here? Ameno, but mukubata kwandiri kuda zvandiri kuda kutaura. Ukabvunza izvozvo, ukanzwa kuti munhu akamira papi, woziva kuti kana wamuda akadaro, kana akunyeperawo, ukazoziva kuti munhu akandinyeperawo, nomusuwa, nomusungisa, because munhu haufaniri kunyepera munhu unofanira kutaura chokwadi. Then if you have kids, une vana here? Une vana vangani? Ko mai vavo varipi? Ko baba vavo varipi? Ko kwavari ikoko vakaroora here? Vakazoroorwa here? Vapenyu here? Vakafa here? Zvinhu zvakakosha kuti uzive. Handitika? Because vanhu kana vane mwana zvinonetsa, kana vasina kurogwa, kumangwana vakadzoka, iwo ozoti hanzi ndandisina kuudzwa. No, gara wavhunza, gara wahwisisana nemunhu mawirirana. Handitika? Ko vakazodzoka mai vevana vako, ko vakazodzoka baba vevana vako, tichazoita sei? Alright, kana vakafa, vakafa. Kana vakaroora, zvofanira kuzikamwa. Handitika? Vari kuwirirana here nemurume wavakavaroora? Vari kuwirirana here nemurume wavakazovaroora iyeye? Handitika? Then chechi 3, history of abortions. Wakabvisa ngani nhumbu sha? Tinotaurirana tichihwisisana. Nhasi zvangu pano vamwe vanonditsamwira. Wakambobvisa nhumbu here? Ndakabvisa. Wakabvisa ngani? 3 here, kana kuti 4, kana kuti 2, kana 1? Handitika? Kana uri musikana wobvunza, unawo here musikana wakambobvisisa nhumbu naimufesi wangu tisati taenda kure? Because ndo zvimwe zvezvinhu zvakakosha kuti uzive. Handitika? Then favorite political party. Taneta nokudanana nevanhu vasina order vedu. Hatidi zvokudanana nevarakashi, hatidi zvokudanana nemunhu asina direction. Unokonzwa munhu achanzi chero zviripo zvabuda musarudzo ndizvozvo, hatina basa nazvo isusu, as long tichirarama chikuru kufema. No, hakuna chinonzi chikuru kufema munyika. Handitika? Tiri kuda munhu ane direction, munhu anoziva zvaanoda. Ndopo unotangira kutoona kuti munhu uyu haana kana direction uyu. Munhu hatombozvi zvaanoda muupenyu hwake. Hatidi vanhu vane confusion. Tiudze pati yako ndeipi, ndogarawo ndaziva. Handitika?
kana uchifarirawo zvebhora undiudza kuti timu yako ndeipi. Ndo zvimwe zvezvinhu zvakakosha kana muchitanga kudanana izvozvo. Handitika musazoti inini handina kukuudzai, ndiri kukuudzai zvinhu zvakakosha. Then chimwezve, are you a registered voter? Aiwa guys are you a registered voter? Usadanana nemunhu asina kuregister kuvhota. Ndo chimwe chinhu chanoda kutaura pano. Ndo nyaya iri kubva kutaura kuti hatidi vanhu vasina direction. Hatidi vanhu vasina direction. Hanzi handivhoti, zvabuda musarudzo ndizvozvo. Zvabuda musarudzo zvasarudzwa nani wacho. Unoda kusarudzigwa nani? Hatikuda vanhu vane confusion. Tikuda vanhu vane direction. Munhu anoziva zvaanoda mulife. Handitika? Kana munhu asina kuregister kuvhota, please usatombomude. Usadanana nemunhu asina kuregister kuvhota. Hatisi kutomboda izvozvo 2022. Toda vanhu vane direction, vanhu vanoziva zvavanoda, vanhu vanoziva kwavakananga. Handitika? Register kuvhota, wovhota. Handitika? Then once attitude towards vana papa, nyaya yana papa, zivawo kuti mufesi wako kana bhebhi wako akamira sei. Anoti kudii nenyaya dzana papa idzi. Anodzitora sei? Anobhiliva here ini vana papa kuti aiwa vana papa vanogona kana kuti izvo zvinhu zvakakosha. Ndo zvimwe zvozoita kuti vanhu vakona nemudzimba umu. Iwo nditi handei kuhwisiri. Ini hamunofarira kwapapa. Iwo nditi handei kupostori. Inofarira kwapapa. Handiti kana kuti ini ndokuti handei kupostori. Iwo ndakwapapa. No, garai mahwisisana, garai mawirirana. Handitika? Nyaya dzana papa naisha unodzitora sei? Unoti wokudii nazvo? Ukanzwa pamire munhu wodecide kuti unomuda kana kuti haumudi. Zvinhu izvozvo zvakakosha. Kezvinoizvi 2022 usangoti hanzi chero ndapinda murelationship, wapinda chero kuita sei? Ndosaka muzosiwa mune maheartbreak, muchizochemedzwa muchizoita sei? No, gara wawirirana nemunhu wako, garai manzwisisana zvinhu zvese izvi. Handisika? Then imwe nyaya yekuti uri kumunyengera kuti uri single here kana kuti wangobhoekanawo nepatina yako. Panongo kuti akangobhoekana akatsamwisana nepatina yake wototsvaka chimwe chimunhu chinomuvaraidza. Maybe uko vatombova ne2 days. Panongo vanogona ita 2 days vasingataudzani ka. Ombotsvaka kamwe kamunhu kanomuvaraidza. Budira munhu pachena. Uri kundida zvekundida zvemashuwa here kana kuti wakabhoekana nepatina yako. Zvinhu izvo zvakakosha guys. Zvinhu zvakakosha. Especially nyaya yekuregister. Usadanana nemunhu asina kuregister kuvhota. Please. I repeat, usadanana nemunhu asina kuregister kuvhota guys.